Lesson 3.0 Percentage. Lesson rino toda kudzidza pamusoro pemapercentage. Saka chatinoda kutanga kuita ndechekuti tirikuda kudissecta. And our first point, we need to dissect the term percent. Kana chiti dissect ndikureva kuti tinoda kuanalyze the word percent. Tione kuti tingadzidzei this word. Saka tikatarisa vara iri rekuti percent, we can be sure kuti riri made up of two words. Word rekutanga ndipe, then word rinotevera ndicent. Saka at this instance, we need to borrow from amwe malessons atakaita, especially in physics. Patakadzidza about physical quantities and units. Tine zvatakadzidza about pe, then patakazoita maprefix, tine zvatakadzidza about the term cent. Apa ndanyora ndakati centi, ipo pakanzi cent. Saka kana tikada kutarisa the term pe, pataidzidza isusu tichidiscassa maunits, takatanga kutaura pamusoro pe okay, let me use this space. Takadzidza the definition of a newton. Tikati a newton is the standard international unit, kana kuti the SI unit of force. Yet tichishandisa Isaac Newton's second law of motion. Takati we have this equation, F for force is equal to ma, m for mass, and a for acceleration. And tikati if we need to derive, kana to define the Newton, for example, to not define a Newton, so 1 Newton is equal to, theta to 1, what is the SI unit of mass? Kg multiplying, saka tikushandisa ka dot for multiplication. Then acceleration, takati the units, ma units acceleration tichishandisa ma SI units, anenge ari meters per second squared. So it's meters per seconds squared. Kureva kuti 1 Newton takati iri equal to 1 kg meters per seconds squared. Then chatinoda kutarisa panapa manje ndipe yatarepresenta neka slash. Takati isusu kuti pe zvinoreva kuti divide by. As you can see panapa, 1 Newton is equal to 1 kg meters divided by seconds squared. Kureva kuti iyi inogona kunyorwa iyo yakanzi 1 Newton it's 1 kg meters yobva yatichi over seconds squared. And aya ndo manyorero anoita Khan Academy. Kana makamboona mavideos ephysics akagadzirwa neKhan Academy, ndo manyorero avanoita. Instead of per, which is a slanted slash, per yavo, they actually use a division sign. Saka we have defined kuti per zvinorevei, takuda kubata kuti cosent. Saka kana tichitaura pamusoro percent, tinenge tichibva pasendi, sendi. Ende kuma prefix takadefine naisusu kuti sendi zvinoreva kuti this prefix sendi, it means 10 to the power 2, of which 10 to the power 2 zvinoreva kuti 10 times 2, which gives us 100. Kana kuti shortcut yatakadiscussa yatichiti kana tine 10 to the power something, kana kuti 10 to the power 3, zvinoreva kuti tine 1000, 1 nemasero 3. Zvandiri kureva panapa ndezvekuti kapower kanaka kanotudza the number of zeros kana iri 10 to the power something, kureva kuti sendi inenge iri 100. Saka percent zvirongoreva kuti divide by 100 literally. So after manyora this in your notes, okay, let us discuss color coding. Saka zvandichanyora in white ndo zvinonyorwa as standards in your notes. Then zvandichashandisa a different color, ma illustrations, you can choose kuzvinyora or you can choose kusazvinyora.
Saka this is going to be our first point. Our next point, tichanyora isusu tichiti percent is equal to, kana kuti means, divide by 100. Divide by 100. Muri kuona zviri kuitika. Saka generally manje, generally, our next point, tikati isusu x percent and x ichirepresenta any number. X percent inenge iri equal to chi? X over 100. Saka tikati for example 10%, zvirongoreva kuti 10 per 100, which means kuti 10 over 100. And I'm sorry, panapa ndakanganisa, ndandaisa 100. Saka this is our example. Tokona kutora imwe example tikati isusu 68%. It means 60 per 100, 68 per 100, which gets us to 68 over chi? Over 100. Ndozva zvinongoreva. Percent divide by 100. As easy, maybe tingatoti as silly as that. And all right, let us look at our first subheading. Saka in our first subheading, toda kuita ma-conversions. We need to convert, in our first case, from percent to fraction. How do we do that? In order for us to be able to convert from percent to a fraction, what we do is we are going to divide by 100. Saka kana uchibva ku-percent uchienda ku-fraction, uchadivida by 100. Literally, ndizvo zvatanga tichiita pamusoro panapa. Tabva ku-x percent tichienda ku-fraction, tati x over 100. Tabva ku-10% tichienda ku-fraction, tati 10 over 100. Tabva ku-68% tichienda ku-fraction, tati 68 over 100. Saka when we are converting from a percent to fraction, we are going to divide by 100. In other terms, we are going to use the definition of percent. Saka we can also have some examples. Example, George, first mathematics exam, I want, let us say 62%. And saka 62%, kada kuziva kuti ine fraction inenge iri chi, it's just equal to 62 per 100, kana kuti 62 dividing by 100. So it's 62 over chi? Over 100. Plus ndo makakuletero atinoita futi ma-percentages. And but apa toita kuzoita in reverse order. Kureva kuti tizive kuti 62 over 100, it's how many percent? We are going to be multiplying by 100. This is the notion of our second case, cannot next case. Let us stick to converting from a percent to fraction. We can also talk of another example. Ngatiti we need to convert 67.5%. Saka 67.5% in a fraction inenge iri 67.5 over chi? Over 100. Saka tingaisiya yakadai so, because pamusoro panapa we have a mixed number, pasasi we have a whole number. Then we cannot divide a mixed number into a whole number like that. Saka panapa we need further manipulation. How do we manipulate it further? Zvatichaita ndezvekuti we are going to convert the numerator from a mixed number to an improper fraction. And we already know kuti zvinoitwa sei. Takati isusu tinoti 2 times 67, and so it's 67 times 2. 2 times 7 is 14, carry 1. 2 times 6 is 12 plus 1.
i13, then yatawana 134 tavatati plus 1 to give us 135. Saka zoreva kuti it's actually 135 over 100. Togona kuisiya iri panapa because this is an improper fraction. Pamusoro we have a whole number dividing kana divided by a whole number. Saka this is proper. It's an improper proper fraction. Proper in the sense yekuti we can leave our answer like that. But iyo by its nature inenge iri improper fraction. Or rather, if we feel the need tinenge takuti 100 into 135 ndi 1 with the remainder of 35 over 100. But again hatigoni kuisiya yakadai so. Pamusana pekuti we have a factor inopinda muna 35 ichipinda zvakare muna 100. Kureva kuti tinenge takuti 5 into 35 7, then 5 into 100 ndi 20. Saka our final answer will be 1 and 7 over 20. Saka muri kuona here kuti it's safer kuisiya panapa. Because kana wanga usingazive kuti kana ka fraction kedu aka kachigona kuva simplified further kanofanirwa, answer yako inenge itori incomplete as in kana wanga uchida kuisiya in mixed numbers. So it's just better kuisira papi ipapapa kana pasina kupiwa ma-specific stipulations kana kuti ma-specific instructions ekuti uiconverte from an improper fraction to a mixed number. So basically this is what we have to learn kana tichida kutarisa conversions from percent to fraction. Let us do the second part of our lesson. Takuda kuita reverse operation kana kuti reverse order. Takuda kuconverta from a fraction to percent. So how do we convert from a fraction to percent? Our first point is going to be we are now multiplying by 100. It's now a multiplication by 100. Saka panapa manje zviri kuitika ndezvekuti maybe let us just give a summary. Mugona kuda kuinyora manotes menyu kuti kana tiine a percent anditi yandiri kuda kuti x percent, then tine a fraction anditika the fraction of x percent inenge iri chi inenge iri x over 100. Saka kana tichibva kupercent tichienda kufraction, we are going to divide with chi with 100. Mapaona. Asi kana takuda kubva kufraction tichienda kupercent, we are going to multiply by 100. Why? Because tina x over 100 fraction yedu toda kuenda kupercent, saka tati ticha multiply na 100. Saka tichacheka ma 100 edu tosara tiinani x percent. Saka panapa towanzotoisa percent yedu panapa. Maona. Saka from percent to fraction divide by 100, and from fraction to percent multiply by 100. We can begin to give examples. So let us look at an example. Example yedu yekutanga, example 1. Tinogona kuti isusu kana munhu akawana half mark test iri weighted out of 100%, anenge ambori nema percentage mangani. Saka owana half yacho ngatiti awana 15 over 30. So we need to know 15 over 30 tikaiconverta kupercent inenge iri chi. Saka tati tinoita sei? Tino multiply na 100. Then tatonyora ma units edu percent. Saka panapa tichati 15 into 15 1, 15 into 30 ndi 2. Kureva kuti panapa tana 1/2 times chi 100%. So tati 2 into 2 1 and 2 into 100 of course then the 50, because 2 into 10 the 5 and 2 into 0 the 0. Saka we have 50 chi percent. Maona. Ta converta 15 over 30. Ta converta to percentage cover 50%. We can talk of a second example. In our second example, maybe let us look at a fraction like 2/3, 2 over 3. And this fraction, we need to convert it to a percent.
we are going to multiply this by 100. Then tinogona kushandisa that rule inoti numerator by numerator, denominator by denominator. This is going to give us 200 over 3. Yabva pakuti 2 times 100 ndi 200, then 3 times 1 ndi 3. Then takuda kutivheta panapa tichati 3 into 3 1, 3 into 20, that is 3 times 5 ndi 15, times 6 ndi 18, kureva kuti inopinda 6 times, ichisiya remainder of 2 again. Then 3 into 20 is 6 times, yose remainder of 2, 2 yacho 8 over 3. Saka tava tanoinyora as a mixed number, 66 and 2 over 3 percent. Tinenge tatopedza. So these are our conversions. Doma conversions atinoita is either, this is our summary, is either we are going to be converting from percent to fraction, in which case it's a literal division by 100, or we are going to be converting from a fraction to percent, in which case we are going to multiply by 100. And chimwe chakakosha ndechino chekuziva the definition of percent. Kureva kuti ukaudzwa iwo kuti n percent, you already know kuti it's n dividing by 100. Saka I think we have exhausted everything required of us to learn in terms of percentage. Chasara iko zvino izvi kuisa a homework which is going to be dependent heavily on Cambridge past examination papers. Saka tava homework 3.0. Number 1 iri kuti express 5 over 8 as a percentage. Number 2 yatorwa from Cambridge November 2007 paper 1. Iri kuti evaluate 22.5% as a fraction in its lowest terms. Number 3 taken from Cambridge November 2008 paper 1. Iri kuti express 13 over 40 as a percentage. Number 4 Cambridge June 2011 paper 1. Iri kuti express 48 over 60 as a percentage. Then lastly, number 5 Cambridge June 2012 paper 1. Iri kuti express 72% as a fraction in its lowest terms. So this is our homework 3.0. If you have any questions pertaining to this lesson, you can use the comments section. You can contact me directly. Otherwise, thank you for attending to this lesson.